Say guys, for the people apo tanga tasvika tikachirega tinoradza vakomana vanga vasora vachishanda kuti vanhu vaMwari mabirthday certificate azoita. Mozviona ini namai guru nevasikana tese tichisvika tichiona kuti mareviews angu achiona mudenga zvikufamba sei basa ratopera zvamuri kuona vanhu vaMwari kupedza kuvhara pose panga pasara pangosara kuzida mareview emumawindows. Mozviona apo nekuzoisa mafloors pavhuranda chete. Asi vanhu vaJehovha dambudziko ratasangwa naro roga madho nhasi chitatu kutara kwatiri kuita kudai vanhu vaMwari toinda here kumba tasiya tisina kuti imba inge ine madho kana kungoisawo mahwindo mumba mevasikana umo. Mwari ndokumbirawo nezita raJesu anokwanisa kuti pamadhoo maviri dhoo rimwe chete ndo riri kunzi 450 rands ukaridivhaidha by 17 vanoziva maths vaivaye kuti 450 rands divided by 17 inotipa mayusa mangani. Ndiyo mari inokwana iyo kuita $26 kuti tikwanise kuwana dhoo rimwe chete. Saka kana aripo anenge achiti ini ndinohwa kusundwa nezita raJesu kuti zvokwadi dzimba dzingasare dzaane madhoo zvokwadi ndibate nekuti tanga tichifanira kusimuka nhasi musi wechitatu asi zvatoramba nekunda waurombo ndikazvingaitavo here tosiya imba isina madhoo, zvingaitavo here tosiya imba iyi isina mawindo. Hazvizoiti. Tobva ipapo toenda pakuti windo rega tazoita confirm kuti tizoti chigirazi chimwe chete chinganzi mari ndobva chanzi 30 rands. Saka tikati no, tikati munhu wani ngaatipe mawindo eimba yese zvinogona kunitsa. Saka ko tikadai tati 30 rands maybe tofokasa nokuti anoti ini ndinoda kuisa magirazi ewindo rimwe chete iyi oti ndozvimirira $10.50 yangu nekuti windo rose tikati 30 times zviburi zviya zviri pawindow frame 1 zvinokwana kuita 6 unowana 180 rands. What you divide by 17 unowana $10.58. Saka iwo kana wati nangu andina mari yakaonda yekuti inosvika kana 47 kana kuti $48 yekuti tiise mawindo aya womira wakati ndine $10 yangu ini ndine $12 yangu ini ndine $5 yangu tinagona kubatanidza tikakwanisa kubuda nemagirazi. Zvinhu zvose izvi vanhu vaMwari zvofanira kuitika by tomorrow Thursday. Zvoreva kuti oneniwo ndokwanisa kusimukawo tomorrow Thursday. Vamwe vakomana vatogadzirira izvozvi shangu vabaikana nekuti vaone kuti zvofamba sei kuti vanhu vangu vachigadzirira kuti sei kuinda. Muchizviona kudai vanhu vose vari kufara nekuzvetuka. Ndiri kutozvetuka vanhu vaMwari izvozvi mumabhethi mamunoona kuti zvinhu zviinde mberi mune zvakanaka. Saka vanhu vaJesu ndinokumbirawo nezita raJesu tatopedza pasara padoko madhoo nemawindo chete ndo asara. Dhoo rimwe chete chinzi $26.00. Ambozviona uyu wamira nachiti ndinomira nedhoo rangu uyu womira nedhoo rake zvinotibatsira. Semende yedu yakwana kuti afinish kila ndinofara nemi ndinodada nemi machemarenzi makatibatsira uku kumvurawo tanga tichisunda zvisingamboiti nekubhadhira munhu unonga achititsakurira semende mvura mapitisendi mariversend kusvika tapedza makamira zvokwadi tofoirawo here pekupesera pamadhoo nemagirazi iwaya nepati kana atori maairvens anotori muzvikadhibhokisi angosara kuisi muchamaona zvinyi. Saka ndidi kurevera nhema vanhu vaJesu zvokwadi tibatsire imba ipere. Vamwe vakomana kuda tichatombofana kuvaisa pabhazi vanoda kutungamira havo nemhaka yekuti havangachirambi vakangomirazve kana ivo vapedza kuita zveplastering dzavo dzose nekuisa mafulo vomboindawo kumusha kundoona mhuri. Ini hangu ndosara nanamukudzei ndakamirira kuti ndiwane dhoo iri madhoo maviri iwaya nemawindo asiwo moyo unoda kuinda kumba. Hino hazvizoiti kuti tisiye zvinhu zvisina kupera. Hamozviona manje. Saka nezita raJesu vanhu vaMwari tomorrow I think ndo final day rangu randastretcha Thursday kuti ndinge ndichasei ndichiswera ndiriko kuchabhidi. The whole of tomorrow Thursday ndiriko vanoda kundibata vaive chindibataiwo time dziripo zuva rose remangwana reThursday tipedze. Hamoni imba yedu iri kubuda zvakanaka yabuda zvakanaka vanhu zvamunongoona kudai yosarawo here isina mukova. naMwari kuda zvingasasodedzawo here munyika yeChabhiri munyika yeBedbridge kuti wakabva gokwe kwese kwagutukuya kuzofoira kufoira kuti fo. Saka apo manje tataenda pane vakomana muri kuona apo baba Farai ndo vari kuita sei vari kufarira zvakachihwai baba Farai vachihwa kusununguka vachidanawo bhururu wavo baba Nefati.
Zvaita nanefati waikuwawo tabata zvama $5 because hanzi more than 5 years handiti kana apfuura 5 years handinobhadhara hazvina chishoti mwari ngakudziwa kumwana imagine rasamu amhlope rariva ambodza mururu nebanepa chimboya kuti chimururu panapa ndiripoini bro wekuno mvaroremabhaza kana mokisi kuti vatambi wafara mabhepi vaorangarira mabhepi iyeoye mabhepi Janeta, guys, for the people. Hey, my baby. Hey, my baby. Baorangarira, my baby. Hey, my baby. Mani vatikeni mutamba chama. Baby. Une chigwere chepari. Ai, my baby certificate. Guys, ndafara sina mbuzi. Mufaro wandinawo wakanyanyisa. Ndafara. Arigani. Ndipinge murume wangu wedu wemedza atokana.